mukase. Timbo kutora chimbo. Kutora ibibi. Mambojo. Okay, wait. Hello? Enzamuka mukase. Nasiwari nani zvavo. Ndeni kuupdate ndozokuona kana mauya kuvisit yawana. Nawo toda kumbovatesta. Alright, maita basa. Unoti testa chii? Toda kutora ropa renyu tikutestei HIV. Unoti testa chii? HIV. Doctor, musada kutora advantage. Kwatadizvo. Abirai chimwe. Unatai munokura. Asi handida zvokutestiwa munhu anotestiwa vawirirana handitsika doctor. Musada kutora advantage yekugara kwangu. Advantage ipi? Ndafambira kuno korapiwa. Kumota ropindirana papi nekutestiwa HIV. It's part of kurapiwa ka. Doctor, izvozvo munotesta kana tawirirana handiti. Ndipei mishonga kana muchindidhischarge mundidhischarge ndoenda kumba kana manyara nini muno. HIV zvomutaure izvozvo munoda kunditesta ropa HIV zvopindirana papi neropa riri muhako mangu. Aiwa kaka. Kana musingagoni basa ibvai mukuye vanoziva handiti. Hausi mustudent here. Naimad. Munoda kunditesta ropa kuti kwai zvaita HIV nokuti ndaita mota muhako. Kwai mukuramba kutestiwa madini. Izvozvo munhu zvinotestiwa zvibva pamwoyo pake handiti kamwanangu. Handina zera newe. Ziva basa rako. Ini ndava namakore akawanda ndichienda muzvipatara ndichirapwa. Hakuna munhu anotestiwa asingadi handiti. Usada kutora advantage yekugara kwangu. Watumwa here? Pano wakutuma kuti unditeste. Wauya kuzondirapa kuti watumwa here? Watumwa nani? Mukuda kubatsirwa kana watamusikwa. Aiwa. Ndoda kubatsirwa kutora HIV hakusi kurapwa handiti. Ndipe mishonga inoenderana nemota riri muhako mangu. Handiti kana muchindidhischarge manyara neni muno muchipatara mundidhischarge ndoenda kumba handiti kamwanangu. Handidi zvokutestiwa hangu handidi zvokukwidzwa BP yangu handiti. Usada kukwidza BP yangu. Makumbo yaudza zviri muno. Ndava so muchida kutora